Vaita yenyu adikani tasvika muchikamu chechitatu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Umu tiri kutarisa nyaya yekungorasikirwa neupenyu zvisina neshumo yose nekuti munhu haafanire kuzvibvisa upenyu. Vabereki vakutotya kutsura vana kuti pano gedhi tinovhara nenguva yakati. Vabereki vakutya kutuma vana, vana baba vakutyisa mudzimba, vana mai vakutyisa mudzimba. Kumabasa vanhu vakutotya kuti basa harina kufamba mushe, kutya kuti munhu anosiya akanyora katsamba kuti ivo vana handishandira nga vachindinetsa, saka ngavasare zvavo, ini ndafaini. Saka zviri kumbofamba sei? Ndambokubvunzai mubvunzo tichisati taenda kunozorora. Taurai zvenyu baba Mutema. Maita henyu Mai Chisamba. Regai ndichange nekudavira mubvunzo wamambobvunza une chekuita nevana vadiki kuti zviri kumbofamba sei. Ndoda kuti ndingopa rumwe rutivi runopeshedzera vechidiki vedu kuti vazova vachiita kuzvisungirira kana kutora upenyu hwavo sezvatiri kukurukura nhasi. Muchaona kuti nzira dziri kufambiswa nadzo mashoko Mai Chisamba yatingati media uye zvinhu zvinochokuita nezvigadzirwa zvamazuva ano zvemagetsi yatingati technology. Zvinhu izvozvo zvinopa pfungwa kuvana namazano ekuti vangaita sei kuti vaite zvinhu zvatiri kurukura nezvazvo zvatisingatarisiri, zvatisingafungiri kuti vana vaduku vangazviita. Muchaona kuti kana iri technology, muchaona kuti kune zvimwe zvinhu zvatisingafungi sevabereki kuti vana vangawana pfungwa idzodzo. Somuenzaniso, mitambo, vanhu vanogona fungidzira kuti magames avanoita aya pamatablets avo, pamafoni avo, anogona fungidzira kuti iwayo haakwanisi kukuvadza pfungwa dzevana. Asi muchaona kuti isu semapurisa anogara achida kuona kuti zvii zviri kuitika muvana, takaona kuti kune dzimwe mhando dzemagames uye vanhu vanoda kukanganisa pfungwa dzevana, kukorapta pfungwa dzevana, vakuenda nekumagames. Anofungidzwa nevabereki kuti ari kungotamba zvake gemu rake. Ndofunga tese tinoziva, takatombonzwa nyaya dzevana kuti vaitamba rimwe gemu vakazosvika parinozosvika kuti chizviuraya. Saka vabereki, zano tsvakawini rako. Nyaya tinoda kuti titsanangure pano ndeyekuti onai kuti vana vedu vari kushandisa sei zvigadzirwa zvemagetsi. Ndeyimwe nyaya yatinoda kuti titarisise, tuone kuti vana vedu vari kumbozvifambisa sei. Asi kudzoka zvakare kune nyaya yamabvunza Mai Chisamba yemapurisa edu atinawo kumastations edu, ndambotaura mhando dzemapurisa maviri atinawo ikoko, community relations officers neve victim friendly unit. Ava muchaona kuti imhando dzemapurisa dzatakasarudza tikati ava ngavashande nevana nemadzimai nemacommunities edu muushamwari. Saka muchaona kuti chinhu chatinonyanya kuti tione kuti vanacho patinovaendesa kunoita basa iroro, vane ushamwari here, vanokwanisa kuumba ukama here nevanhu vavanenge vachishanda navo. Saka ichocho ndicho chinhu chinovapatsanura nevamwe vatinotaura nezvavo. Asi muchaona kuti kana masvika pakamba, tinoda kukumbirisa veruzhinji, ndatombotaura kuti zano tsvaka une rako. Chienda une zano rokuziva kuti kana ndasvika pakamba pano, pakautaurwa kunzi kune mapurisa evictim friendly, pakataurwa kunzi kuna community relations officer, chikumbira kuona ivavo. Kana washayiwa ivavo, chiziva kuti pakamba pana anonzi officer in charge, kana kuti member in charge ndiyo yakajairika nai. Chikumbira kuti ndoda kuona member in charge. Member in charge anozoona kuti kana ava vandambotaura kuti vanogona kuvabatsira vasipo, iye naye ane unyanzvi hwokuti abatsire vanhu vanenge vauya. Ndizvozvo mashoko akanaka echenjedzo 9. Ndoda kumbonzwa ikoko muchiti apa akaswinya mumwe akaswinya, timbonzwa tozodzoka kunyanzvi dzenyu. Nomboya pamuri vatezvara. Tine problem pakusvika kwatinoita kuma stations kana tawirwa nedambudziko. Mwedzi iwo unowapera uyu, takasvika pane imwe station tiine mwana angaputsa motikari yevabereki, mawindscreen ese ndomva azvikira mumba. Saka ndokuenda tichiziva kuti mwana uyu atova violent. Ndokuenda kustation kuya, hatina kuwana rubetsero, takanzi hatina vanhu, tikagarapo. Kati saka toenda hedu kune imwe station rezo kanzi hazviite, iyi ndeyedu iyi. Imimi endai, handiti mwana wenyu, endai munoona zvamungaita naye. Tinobva tatotadza kuwana rubetsero. Vachazotibatsira baba, vachazotibatsira umbowo uri kutaurwa naye. Tombouya pamuri vatete. Tinonzwa kubatikara nokuti vazukuru vedu nevana vedu ndo vamwe vari kuzvitora
kashoma kuti vanhu vakurusisa vazvitore hongu variko, asi vechidiki vavava vanoti vakatsiurwa Mai Chisamba dzimwe nguva vanobva vakurumidza kutsamwa kukwira mabhipi yavo, vabva akwira hanzi inini handinzarwo, vakuona zviya zvema-equal rights, vakuona sekuti equal right yemwana mudiki havachafanirwi kutsiudzwa, havachafanirwi kurohwa. Vakangorohwa ndo panonosvika pakunozviuraya. Asi isu vana mbuya vavo nana mai vavo takakura tichirohwa, tichirayirwa zvakanaka. Kurohwa nekurayirwa rudo hazvirevi kuti tinofanirwa kuzviuraya. Mashoko akanaka ari kutaurwa nai. Kana munhu akanga akutsiura vanotsiura murudo. Musakurumidze masvika pekuti ndazotsiurirwei, ndini ndiri kuramba ndichingotumwa kuenda kuseri kwenyaya nguva dzese hachisi chiro chakanaka. Ndomboya pamuri vamwene wangu. Baba namai kana vari mumba, baba unonzwa vachiti mwana kana mukomana kana musikana akawana chaakanganisa, mai ndo vanonzi iwe mwana wako uyu. Ko vadii kugara pasi vataurirana kuti heti dzidzisei mwana pane zvaakanganisa izvi? Havakwanisi, inenge yamhosva yamai. Tobva ipapo mai ndinenge ndisina kumbonge ndichigona kuchikoro, handina chandiri kutoita, handina kana chandinokwanisa, asi mwana wangu akawana chaakanganisa chimwe iye achigonawo zvake, handina mashoko akanaka ekumudzidzisa. Anotanga kunzi chii chawaita icho chichi, hauwani kana hembe yeKrisimasi, tichakunyima kana sadza chairo. Mwana wobva ashungurudzika, ende anenge achiona futi kuti mai nababa magarisano avo vanopindurana mazwi ekuti mwana anoshungurudzika kuchikoro, zvichamutadzisa chimwe chinhu kana achidzidza, zvoita kuti mwana wozopinda mutsaona yakadaro. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa naamwene nai. Regai ndingokusimudzirai mweya yenyu vamwene, nokuti iyemi muri kutozvimhura kuti pamwe maini ndinenge ndisina kudzidza, handina chandinokwanisa. Hamubike sadza here imi? Hamuwachi here imi? Hamutsvaire here imi? Hamuna kuenda here kumateneti mukazvara vana? Mune zvakawanda zvamunokwanisa. Handiti iwoyo mweya wokuzvidzikisira iwowo hakuna asina donzo rake, hakuna asina. Inga kana nhunzi ine basa rayo, kana nyoka nezvura zvine basa razvo zvadzakaiswa namusiki. Yatimonzwa wechidiko iyi. Nyaya yekuzvigura upenyu inobva pakushayiwa tariro kana kushaya kuziva yatinoti yo faith. Bhozi mukatarisa mushoko munosvika panotaurwa kunzi chese chisiri chekutenda chivi. Saka kana munhu azvigura asisina tariro kuti apasi, anenge akufunga kuti akusisina kana munhu akwanisa kundibatsira, kana Mwari chaiye akwanisa kundibatsira padambudziko rangu. Saka izozvigura upenyu atona zviri nani kuti ndife. But ndikuda kukumbirawo kune vakuru vedu, mapurisa nemakereke nevabereki, kana vachikwanisa kutibatsirawo pakugara nesu pasi, vatiraidze shoko, vatidzidzise kuti tive nekutenda muna Mwari, kuti tikapinda nyangwe pasituation yakaoma sei toziva kuti ariko mutungamiriri anokwanisa kutichengetedza. Mashoko makukutu ari kubva kumwana nai. Regai ndimbouya kuna ofisa. Vana vari kukumbira kuti dai mukagara pasi nesu. Vanogarisika pasi here navo vana vedu ava ve.com generation ava? Vanogarisika here kana kuti vanongofunga kuti makasara zvesenzi makasara? Vanogarisika navo here nai ofisa? Mobva matiudzawo nezvimwe zvamanoda kutaura imi. Maita basa Mai Chisamba. Kutanga ndinoti mviromviro dzemhanza mapfeka. Mviromviro yokufunga kuda kuzviuraya, madambudziko aunenge uchisangana nawo. Saka tikuti isusu kana waita madambudziko akadaro, wana wokusheya naye, wana wokuudza, kozi wakaramba wakamachengeta, ndo anozokonzeresa kuti munhu azove nepfungwa kana kuti azosvika pakuzviuraya. Nevana vedu ava tikuti isusu mapurisa victim friendly unit tinovada uyezve tinoda kutamba navo. Tinoenda kumazvikoro, tinonotaura navo tichivadzidzisa kuita kuti vasununguke kuuya kumapurisa, kuti tiuye titaure narirano dzokuti vasamanikidzwe kana kuti vasashungurudzwe pesi pavanenge vari. Donzvo romapurisa ndirokuchengetedza upenyu hwevana vedu, hwemadzimai nevasikana. Mashoko makukutu ari kutaurwa naofisa wedu 9. Ongororo netsvakidzo kune vamwe vana baba nzi vanotaura kuti ina handidi zvekudhererwa, vanofunga kuti kutaura nevana kudhererwa. Asi kana vaenda kubhawaka vanonwa doro vanenge vachibatwa ndebvu kuti mudhara John, asi kana vasvika kumbanzi handidi kudhererwa. Vamwe vana vaitotiudza kuti ndakanzwa kuti mama vanoseka kubasa
kokumba hamuseki niko, hamufari niko. Izvozvo zviri kugozhera vana izvozvo. Ndiri kuya kwamuri sister kuti pane zvimwe here zvitsva, pane zvimwe here zvamungade kuti tizive imi sevanhu vanobata nevanhu, kana zvimwe zvamuri kuramba muchiona kuti izvi zviri kudzokorokeka izvi, izvi zviri kudzokorokeka izvi. Zvinogona zvekare kukonzerwa nezvirwere zvepfungwa zvimwe zvatinenge tisiri kuziva. Pane chirwere chakaita sepfari inoitika mupfungwa dzemunhu, yekuti painoitika ipapo munhu anozopinda panguva yekuti ari kuita zvinhu zvaasina rangaridzo kana yeuchidzo nazvo. Saka panguva iyoyo munhu anogona kuita chero chaaita chinogona kukuvadza upenyu hwake kana upenyu hwemumwe nekuda kwechirwere chepfari inowanika mupfungwa. Ndizvozvo tinokutendai nekutidzidzisa 9. Ngatisangane muchikamu chinotevera.